mudzimai wako pamusoro edare ndinoda kuti mudzimai wangu andibudire chokwadi pachena nekuti kugara kwati kuita tisubirirana. Vantu here handikubudire pachena varumei handikudoka kubvunza here vakataura kuti magariro andikuita nemukana haana kodzero toda kuzotaura nomunhu saka azoisa kudare kuti ibatsirwe nedare adzimai mufunga kuita kuchiura pamba zvizvina kutaura kuti aiodare ini ndinoza nemunhu wezvakadai zvakadai zvakadai ukuda ideo pachena uda kuti musina ndibe mudaga kuna ndida nokuti murume akabuda pamba izvezvi akatokwanisa kurimai akatakura hembe dzake dzese akapfanya danga romu akapfanya garaji remotikari akatakura motikari akaenda kanotanga kugara nemukadzi haapereke kana chikafu kuvana ndine vana 69 haapereke kana chikafu kuvana ndikafona pafoni pake anondikatira foni saka ini handitozivawo zvawatokwira dare ndatofaurawo chaizvo toti kwere dare ini ndinokwanisa kutigadzirisa ndauya naamai wangu ndinamai wangu nanasisi wese nanamukoma right murume apindura mukadzi wako zvawanzwa handitika kuti iwewe unoda pachena kuti wakatawa midziyo yako maita zvaukaita wakachengeta vana uchaita sei handiti zvaukaenda iwewe zvakanaka dare zvakati otaura mazwi ako pamusoro edare nyaya iripo yakaitika kumba ndeyekuti inini nemukadzi wangu mararamiro atinoita asi haitinaasi kundifadza taane 21 years bwana takaroorana tiri vana vadiki nemudzimai wangu saka taroorana tine 21 years tese magariro atinoita tese obva kumashure kundaingoramba ndishingirira ndingoti musha wangu ndeitarisawo mhuri yatava nayo tiitese but ainini sababa wepamba zvisi kundifadza saka nyaya yakaitika ndekutakura zvinhu kwandakaita ini kwaari kutaura mudzimai wangu ndakapaza danga randakapaza ini ndanga riri pamba rikaichengeta mabhiriri pakutanga marata akauya anga ari pavo padanga ipapo ndakamatora chibva kuchiguruguru kwangu nemuzukuru wangu inini ndatenga chiguruguru chanova ndo chandiri kushandisa nhasi chiri kundipa mari yekuti ndikwanise kuraramisa mhuri yangu inini ndobva ndabvisa marata iyaye sevanhu vangasiri kutaura tese nemudzimai wangu ndakabva ndatakura godzi kana kumutaudza handidayiri kana ndikafona ndiye asingadayiri foni yangu adhazi foni yangu iripo ndogona kuratidza makozi andaifona asingadayiri marekodha aripo kana iye achiti asokwanisa kutengaira wana chikafu zvaari kutaura marekodha ese andotaura newana kana ndikatenga chikafu aripo ndinawo ndokwanisa kubudisa umbowo hwangu pedare mese muripo mozvinzwa kuti ari wrong neari right ndeupi wandakataurira inini waripo anova munebha wangu anonzi baba George ndakatoenda pamba pavo ndikavatsanangurira nyaya yangu ndikavaudza ndofunga ndovaigara vachitigadzirisa several time nguva nenguva vachitidzoreredza naana sisi ndichivashedza vachiuya ana sisi vacho vanova ndowaripo wandauya nawo nhasi tichiti tigadziriswe tiyananiswe tigone kugara zvakaita sei zvakanaka pamusoro edai nyaya iripo iri kunyanya kunetsa inini paimba yangu nemudzimai wangu 1 nyaya iripo pa21 years dzese mukadzi anogara achindisungisa nemapurisa several time ndofunga more than 5-6 times kekutanga ndakatorera maintenance nemukadzi iye kechi2 tikanetsana pamba akandisungisa kechi3 tikanetsana pamba akandisungisa kechi4 ndobva nditorera protection order kechi5 ndanetsana naiyo ndichimubvunza kuti mama muri kupi anouya achitorwa nehanzvadzi dzake
vachienda nekumahinini handudzi semukwasha nokoti pauchi kama mudzimai wangu kana ndifonera handudzi ndiri kubasa ndishanda pautumaini pamasausi haambonde update ndidzoda ndichabuda ndichamboendaona nanzadzi kumaini kwedu handiti but vanonge vachingotora nehanzadzi dzacho achibva aenda kuti iko akadzoka mudzimai wangu ndikamubvunza kuona yadzimai manga maenda kuti ndandiri kuhanzadzi kuhanzadzi wako iwewe havandiudzewo here semukwasha vanondoona semukwasha inoti handisi mukwasha havataura anobva angonyara kuti ndandoenda kumaini kwedu nokuti maini yacho yavanoenda iwo yefemiri yavo nehanzadzi dzavo vanoatanatezvera wangu inini hanzadzi dzake iye saka inini zvese zvavanoita handina kudzwa kwandoita saka inini kana ndikagara pamba ndingoonekwa semunhu asina basa saka inini handichazoti ndiri murume here kana kuti ndichikomba inyaya yekuti taigara tiinetsana pamba inyaya yekuti ndikabvunzwa mukadzi wangu kuti ikubva kuti mukadzi wangu anogona kundipindura rafu andipindura rafu ndomutsura ndogona kusombama semunhu anenge ataura mashoko akashata mukadzi anobva asumuka nguva iyoyo obva aenda kupolisi obva aripota ndotoshamisika ndatoenda totaura nemapurisa soreda paipapo mutemo uripo wekuenda kunoripota kupolisi tinogona kuenda kudare kuenda kudare tinenge takuenda kunoyananiswa ndizvozvo pamusoro edai nyaya iripo iri kunyanya kunetsa ifere ndanchida kuti nditsanangudze munzwisise pane nyaya yacho mukadzi ndiri kumuda pamusoro edare nyaya iripo ndeyekuti pane munhu wandaifambidzana naye nini saka munhu wandaifambidzana naye ndofunga takasofa cha 6 years tikifambidzana but takasvika pakupanana mwana ndobva taita mwana kudaro nyaya iyoyo ndinogara chinetsa nemudzimai wangu saka sofa ndine 2 ndakamuudza rekodha iripo pamwe kwacho kune kuruita kusoruziwa asi takataura tise pari pafoni pari papange takakawa handiziva hangu kuti varume vese kana vachirora ini noti ndakatobvunza kuna baba nai baba mukuta kana ndi pafoni zvakanzi aiwe ndakati aho kandafonera baba mukuru komawo ndakati baba mukuru kana murume wangu ane mukadzi ngaandiudze nokuda kwokuti kana tatuka ini tasama ndikusafarirana tozoita avangani baba ndokwauri kudyiwa mari hazvinazvo kuita sei kuipa ndindosafa hangu nevana vangu uye akabva tora foni yangu komati zvikandi iwe matu saka handizive here kuti ndokuudzwa kwatinoitwa here vanhukadzi nyaya kutaura dzimai wangu iright handiti aiwa mutsaseke ndoti nditaure munatonzwisisa pane nyaya handiti ndati nditaure munzwe kana pane ndiri wrong handirambe ndinokoreti handiti nyaya yakaitika ndeyekuti uyu munhu andiri kutaura nezvake mudzimai wangu wechi2 pakafa baba pekutanga pakafa mukoma pechi2 pakafa munin'ina pechi3 ndaida kuti nditaure iye akabatikana andikuitira zvinorwadza kana kuti haende gatira nyaya ine basa inogadzimba yako kanoda mukadzi pamusoro mama pamuri kutaura ndini ndikupanzwisisa but ndikutaura kuti iye mudzimai wangu anotaura wacho wechi2 waienda kubva pakafa baba wese newakoma wese nemunin'ina wandiri kutaura waitotamba chirora wese wachibika wese kumapoto wari wese
Nduchamusikoti hamuzive but panhamo maintroduction ese akaitwa ese iyari wachibika wese wachiya sadza kune wavakidzani wese wanga watiita se watikomba waini yatikubatsira enda unoita zvinoda kuitwa matukadza kuda kuti wakachena amai mutoda murume munomuda singaiti pawana 6 ndoti baba nchaka andichengeta sei vana 21 years ichokwadi uri mamuna ichokwadi wokowerwa zvei anditoziva pakondopa kutondishungurudzawo kuti usakowewo enda unopa mukadzi uri pachena zvakaoma kuita azhinji kunyebe ndotokwadi gaziitwe nechi nemari saka ndinokurudzira mina panoda mukadzi wako nyaya idiki ndoda kuti mudzoke musi wa4 waenda unobhadhira mukadzi wako mombe kurakidza kuti amai mavangani matu ndopane nyaya wochienzanisa barika rako kana kungoti kuda kurenza wochienzanisa mumawirirana kuti hai nini tichikuya kuno uko ndinodya sadza kuno asi chena unorarawo mazuva mashanu uko uchadya sadza uko uchazorara kupi handiziye barika handiziye kuti uchachifanisa sei ndirani ndiravo wodzoka musi wa4 unoti mambo advise yenyu yakashanda kana kuti hai nini ndakundikana ukundikana ndopaunoti chireka kuti munetsa kuti ndibudire pachena iwe uchibudira pachena nokuti njikutadzika paibarika rako vanhu vakunyoresa mapepa kamunyora masamona kunyoresa zvinhu zvakunyepa ndimune makakanya pandinumhanya pamberi enda unogadzisa zvinhu zvako mudzoka mudari mukadzi uri kumuda wapedzisa kumupindira mubariki iyairamba tane time 3 months name bonde muri kunowana kuti pamusoro yedai baba wakauyaumba vanovamba natumu dzose kana vasingatoda zveimomo zveroro vanotanga kushakuta hure uri kuhura kundoti uri kuhura kana paini kurova nekurova handizivi ndoshonerwa kundirova zvavakutaura zvekumapurisa kungoti unozvi kuhura kuita sei kuita mumwe murume asiri murume unogara vana here vanaye ndonzwa nemashoko nevanhu patinasa wewe ukazodza mukadzi wako uhure wopedza 3 months zina kurara naye uda kuti wawane kupi vanosonwana naye pamusoro edai mukadzi wangu uyu anoramba kuita bonde nenini ndikasvika kana pamba inini anoisa mwana pakati anorara akapfeka skintight kana even mavhidhiyo acho ndinawo ndokona kukuratidzai wanoroti muone kuti ndikutaura zvekudyerwe haabvume kakawanda manje mavhidhiyo kana achibuda anobuda ane madhetsi zvinooneka zvese zvokuti apa pakati apa nepakati nepakati pakamboitirwa zvakati nezvakati pamusoro imama murume akainini murume kana asipo baba wagare nenga ndinorara ndakapfeka tight ndokwira mupambende ndorara saka baba paunoenda 3 vanotonosvikira ofesi ndakapfeka tight ndoibvisira ane murume asini saka iwo paunosvika ukatomwe ndoro vhidhiyo ipapo obvious kandiye ndakapfeka endiwo wakasvika ukangoisa musoro pasi mumba kudai nyange wakatarisa kusvika mangwana womuka waoneka kuti ndaenda vanobva tomwebuda bva toenda saka bonde racho saka chenambere vakuaona kuno kuti munodzoka musi wa4 aona kuti zvataura munono mambozvaitwa here hapana chanyima mubonde moenda zvakanaka chamati nyaya yako yanzvika inogadzira imba yako sezvairi notaura mafupano ndizoka chena imba yako zvakanaka vaone chemuhuvadza mugadzira imba yako pamusoro yadai inini hangu handina mashoko akawanda kutaura ndafara nokutonga kwamaita nyaya yemunini wangu nemadzimai ake kuti nyaya iri kunetsa yabuda yapachena kuti inyaya yemumwe mudzimai mukati anofanira kubata mombe kuti zvibude pachena tazvito madzimai kamairi tichagona kumubatsira hangu kuti toendesa mombe yacho kuti musho wemunini wangu asaramba nebhozi pane vana vakaita sei vakawanda ndinotenda aiwa hatinavo vangu tatokumbira nguva pawachazodawo ndipo mombe yacho ndokumbira upirwawo muno mudaro wasauye kumba nokuti po wanotouya kumba banguri wakatomboyonorongedzesa murume kuti zvobuda panapa ndakatora protection kana wanga netsika ngwane kareya
wabuda pachinogareka Lino tinondirwadzawo pavana vangu havana mutokoda gaisana matora naro rani ungapo kutanga tanga jakuya akanga takaramba kushau mutokoda kumanikidzwa nikabvuma kusvika pari zvino so vagara vese handiti asi tinondirwadza ndikechituka kechitiri mwanangu achitokwidza dani pamusana pokuti pokutanga akambotora umwe mukadzi mwanangu akasungiswa kumapurisa chaipo akaswera musoro sezuva rekushobisi nenyaya yemwe mukadzi nhasi haano umwe mukadzi akwirwa zvakare dai saka musha wacho ndoti musha here arikutsvagawo kuti mwanangu aiwa ndinoda kuti nini pakuva panondibatawo nemukwasha mundumuda asi mukwasha wangu zvese zvaanoronga hazvisi zvake ega anotanga ambogara matare nyaya yakaitira kudaro tanyangaza tazopa vachitauri vakawanda chigadzikakopasi unganyangadze mukaka wangu waswashuka iwe mukomana ina unogara pasi nemukadzi worega kurova worega kutarara zveshuwa ukaramba uchita zvaurikuita iwe andine 3 months ukawane bonde pa 6 months anenge ane boyfriend okuita zvekutara saka kana une nhafu uda kuchengeta vose chino unoita munhu kwaye handi ndizvozvo worega kutuka mukadzi uchitanga kupa zvaanoda kuchengeta mhuri yako ene unosaina ndokurambiswa 4 panapa 4 panonzi nyaya dzakasarira munhu wemugara pamai wotudzwa mukurarama sei mombe yakauya here mombe yacho iyo kana usingakwanisa kumba kwenyu unoenayo kudai muya nehama dzenyu uya nehama dzako nabanguru mupana namombe zvopera asi waane vakadzi vairi masundwa kame chinonoronga zibarika rako aizvi ndechei wanga wataura kudhara wacho taura ndalina kutaura zvishoma shoma bhozi nyaya yakati kure yasuna wakawanda unoda kutonga ndogona kuzorebesa nyasi wakawanda unokuti wanga wati pamusoro pedaro nyaya yangu ndasina kupedzesa kwangu bari pana ndida ngotaura ndipe kuti mudzimai wangu aripo inini ndakabereka nevana 6 but pa 6 wana ivavo hakuna kana mwana wangu nini umwe chete anoenda kana kwaamai kuti ari kuenda for a visit kuenda kunoona chikogo wake vanonzi vamai vangu naabvumiri asi kwaamai vake ambo vangu ari pavo vanoenda ikoko vana kana pawiki vanenge vachienda asi kwaamai vangu vana havatsike amai vangu pamba pangu havatsike anasiso vangu pamba pangu havatsike ndikada kuona anasiso ndovaonera kuti ringe kushamba kongo uri kupiko patatanga nyaya nyaya yakakura ndopane nyaya dzau idzodzo ndosava kutora mukadzi uchipira anoita zvaunoda iwewe imamai ine muchinja uno muchibva muno aiwa teerera zvamamutaurira mama sori kama ndida pokupasa amai dare rinekaii matimi ndoteerera wanditi chimboteerera izvitaurwa wai mama makatanga kwakatanga tetokera pasi patsvakuti maakudzidziswa murume wanyadzidziswa ndizvoka akabvuma kuti yezina unobata mombe kudzidziswa kawo imimi dzidziswa iwo kana zvanga zviri kuitika hazvina mhusu kana zvasiri kuitika asi imi ngonziteerera nzeve dzenyu uyo ndonosaina kuti muzokera kunotangira kupenyu ngopata right tete wekutanga unogara kuti makapedzisa kuenda kuri mande kovechipiri makapedzisa kwaona kwanogara padhuze penyu mukapedzisa kuvhizitira ndiani ndinondogara nopadhuze but ndinoregedza ndati wamakapedzisira kuvhizitira ndoupi handina ndinopedzisira kuenda kune nhau yenhau mwana uyu iwe wakadonha kudengerero dandi wakazvarwa nani ari kupa muchemberi wako waripo amai vangu vari apo aimoinoindapi Ai, mirai gogo mirai amwenoindi wapi niwangu ndiwapi makapedza wakwazi sori
pane nguva Pane nguva. but nekuda kwezvinoitika hazvikunze ndikuonzi kurekeza kuenda nekuonzi ngatiasenda Batsirei. Muri kutora nyaya mutisa nyaya pasiridza. Nyaya dzenyu dzamunoita mukumba kwenyu mukangofungidzira kuti nokuti nezuro anga ari kwaamai vake ndokwazvitora muri kurasika. Mukafungidzira kuti anga ari kwababa mukuru ndofunga ndokwazvitora muri kurasika. Muri kutora nyaya muchisa pasiridza. Imimi kana matadzirano murume wenyu pedzerana muri vangati. Musaite pfungwa dzokufungidzira kuti kwaanga ari kana kuti kwasisi kana kuti kwaane. Murume kwaanenge ari kwaanoswera kushamwari dzake ndokwaanopara nyaya dzake. But mimi ndikuona kuti muri kutora nyaya muchifungidzira kuti zvanga ari kwaamai vake zvanga ari kwasisi vake. Hatichataura nawo. Hazvisiri izvo. Amchimbomirenga amai. Inini kana munhu achitaura kuti munomhonyaza inini mufundisika yandini. Mamboona matsamba anga arambwa namambo panapa kwaMajor Street. KwaMajor Street kunotorwa lawyer ndini. Kuna kudari kulongwa kuna lawyer. Inini lawyer renyu ndiyani kana muri kumba? Kumba kwedu kuzerwa kana kuti pamhene kumondoro maino. Lawyer renyu ndiyani? Nokuti kana matadzwa nomunhu anochema kuna iye. Aiyo, kumusha. Amai, vanhu vatataura baba mukuru, amai nasisi naateta. Ndokwamunofanira kuti mukanganiswa nomurume uyu munomhanya kuti ndo vanhu vari padhuze kunzwikwa zvavanotaura nouyu nokuti hama yacho. Pamusoro wedare. Zvitopadi ndaitomhanyawo kuna baba mukuru apa. Murume wangu ni ndofunga akasungwa mumba mwedzi wese pasingashande baba wangu. Ndakaenda kuna baba mukuru apa. Ndakasvika ndikanovaudza ndofunga 7 to 9 times dumbo rakadai. Murume chiramba achindiro. Dumbo rakadai. Ndakaenda ndakanoudza baba mukuru. Baba mukuru mashoko yawo akandiudza ndo yandakapa kuti ndimire kuende kuko. Alright, tawabvisa. Andi kuna amai wangu. Kuna amai. Nomurume wamati nhasi muri kuda. Kuna amai amweni wangu apa. Ndaienda. Kwaamweni tese nemurume. Tichienda tese. Aiwa mirega. Ndaenda navo iwo. Murume taenda tese. Pandakazostopawo kuenda kwaamweni, murume wangu akatora mumwe mukadzi. Atora mumwe mukadzi amweni wangu ino wakaenda kumapurisa. Wakasvika wakati ndavaranga ruroyi. Iwo vanga uri kumhondoroma ini ndandiri kushamba. Vasvika vanzi wasika mimi murora sika ndakabva ndasvika pandatakurwa ndasunga. Pandakusafuseri kukaunta. Ndaiswa kukaunta zvikanzi. Vauya amweni wangu vanzi sika murora tomudi. Amai. Ndapedza. Munhu wega wega aona picha yake pamira. Ndio mira yenyu kai. Picha yenyu maiona pamira yenyu. Iwe waona unhu wako. Chinga nogara pasi mhuri. Iwewe na atete vako. Uyo na atete vake. Munogara munouya nepasaruza. Vauyu saruzira. Uye mzee wako. Mchuzo zvakamira sei. Chinga iwe unhu chete ndo pandakukuudza. Siamwe. Sandra kasika tena. Tawana nyasha pamwendo.